Ndiani anogona kuronga ronga, ndimai vanogona. Ndiani anogona kubika bika, ndimai vanogona. Ndimai, ndimai, ndimai vanogona. Ndimai cook, ndimai, vanogona. Ndiani anogona kuchera chera, ndimai vanogona. Ndiani anogona kuchera chera, ndimai vanogona. Ndiani, ndiani, Chief Mapanzuri kuzvishakani ndakamirira ward 6 inonzi Mapirimira ward. Ndinofara kuva pano pasymposium yegender and extractives. Tine machallenges atirusangana nawo kumawards, kumacommunities kwatiri kubva semadzimai. Pabusiness tiri madzimai anga ajaira kuzvishandira, tichitengesa, tichihodha, tichirima, tichipfuya huku, tichisona, tichibika sipo, tichibika cobra, tichibika mavaseline, tichitengesa. Asi nekuda kwelockdown yakonzerwa neCovid, tava nemachallenges. Kuwana ma-ingredients chaiwo ekubika zviya tichibika tichitengesa zviya hatichakwanisi. Ma-ingredients machinji taimaona kumatowns anenge Gweru, Harare, but kuti tizvibatise pabhasi kubva kunoku hakuchisina mabhazi anobata ema-cities. Taiwanza kubvisa zvinhu zvedu pana-Interafrica togamuchira kuzvishakani, but now because nekuda kwelockdown yakainjiswa neCovid-19 hatichakwanisi kuita mabusinesses akadero. Tairima magardens tichitengesa muriwo, but now kuti utore muriwo wako uende nawo kumarket zvakunetsa. Wakuda tsamba inobva kuna Mdumeni, tsamba inobva kuna DA, iwe uri kubva kuRuzevha, DA washuna ari kutauni. Kuti uende kontora tsamba kwa DA uri kuda tsamba yekufamba kuenda kwa DA. You get the point? Ndiri kuRuzevha ndoda kuenda kwa DA, ndikutoda tsamba kubva kuRuzevha kwacho kuenda kwa DA. Saka notsamba kuna nchaiwanepi. Saka tiri kusangana ma-problems akawandisa ipapo. Takungorima magoods edu, ma-perishables, amwe zviri kutongorera mumagarden zvisati zvaenda kupi, zvisati zvaenda kumarket. Tanga tichihodha matemba kubva kuna naBinga uko, but hakusi kufambika nenyaya yeCovid-19. Zviri kukonzera nzara mudzimba. Vana vari kuswera pamba, havasi kuenda kuchikoro. Vakona kuenda kuchikoro, the first thing in the morning is mama ndodyei. Chekudya chiya hapana because handisi kuenda kubasa. Basa randiri kuita rachona handisi kukwanisa kutengesa produce yangu. Saka tiri kuwana paine challenge yakakura zvisingaiti. Panyaya yehealth tine challenge yakakura semadzimai. Tiri kutsva kumusana nekudumbu. Kumaclinics ekumaruzevha hakusi kuwanikwa zvikuru ma-contraceptives, ma-tablets edu aya etoti family planning. Zviri kunetsa kuwana zvisingaiti. Zviri kukonzera kuti tite ma-unwanted pregnancies. The only thing zviri kuwanikwa ma-condoms, of which vanhu vekuRuzevha ndabva kukliniki inini ndosvika ndotora baba ndayani ma-condoms andoshandisa, tatanga imwe nyowani futi. Pakutobva gender based violence futi ipapo. Saka kuzvipatara uko kune problem yakakura. Kana ndikange ndakazvitakura, ndikangosvika ndikangoti ndiri muqueue, manesi akutoti vane corona. Chero yakutorwadza nhumbu, takutoponera mumaveranda, takutoponera pasi, because hatisi kwanisa kugamuchirwa nenyaya yecorona iyoyi. Apa tiri kupa social service kunyika. Kupona handiponi mwana wangu, ndopona mwana wemunhu wese. Asi kana ndasvika pakuda kuda kubatsirwa panguva ino yecorona, zvakundipa futi problem. Isiriwo mhosva yavo, asi iri mhosva yekuti sometimes pane pasina PPE yakakwana, vanenge vasiri protected enough kuti vakwanise kundibetserawo.
panyaya yezvikoro kwedu kwatiri kubva uku kuri kuitwa ma-online classes. Isusu zvinoda internet connection, kwedu hakuna internet, hatina data, hatorina magadgets acho infact kuti vana ivava vadini vaende pa-online, vaite ma-online classes. Saka vana vedu vari kusarira zvisingaiti. Vana vegrade 0, grade 1, grade 2 kutoti anyore zita rake chaiko bva pakavharwa zvikoro yatori problem, hachatorigoni. Zvokuti pachavhurwa zvikoro kutanga zita remwana nekuti havachakwanisi, vava nenguva yakareba vakadini vakagara pasi. Then toita nyaya yetransport. Transport yava challenge isingaiti. Patinofamba paya paya maprices akakwira, vakuchaja forex, saka tine problem pakufamba kwedu. Madistances madiki diki takubhadhara mari yakawanda, zvakukonzera zvekuti tidini tigurire semadzimai, tikusangana zvakawanda futi mukugurira imomo. Transport yadhura, regai ndifambe. Mukufamba muya takudini takurobhewa zvakare, takurepewa, takutorerwa mari dzedu, zvishoma zviya zvatinazvo tava kutorerwa futi nembavha. Nyaya yemafamilies, mumafamilies maita dambudziko nenyaya yeCovid-19 lockdown. Tiri macases egender based violence anyanya kuwanda. Vamwe vana baba vanga vasina kunena mai vanga vasina kujara kuswera pamwe chete. Vamwe vana baba vanga vasingatozivi kuti mwana unodyigana left ava grade 2. Saka tiri kusangana maproblems akawandisa. Ndofunga takunyanya kukwesherana because maweaknesses anga ndisingazivi kuti murume wangu anawo ndakumaziva yezvino, plus nzara. Kana pachitebho pasina chinhu mumba munoita noise. Ndinotenda zvangu. Shawanikwa Mapanzuro, ndiri mucheri weChrome. Ndikutaura nemachallenges atiri kusangana nawo samadzimai nekuda kweCovid-19. Isusu samadzimai takagara tichimbofesa machallenges kumashure, but iko zvino izvi atori wese nekuda kwekuti isu madzimai tinochera crop tinoshandisa ma-excavators. Saka tinoshandisa ma-excavators tomahaya kumachinese. Saka nokuda kwelockdown machinese akatombonzi ngambomira kushanda, isu ndobva tatomirawo kushanda. Pakazonzi kuapplywa machinese ndobva adzoka ariwo futi zvevanhu vamwe chete vatinoshandisira ma-equipments avo. Then pane dambudziko nepapapo machinese ndokuona kuti ivo ndo chete vane ma-equipments atinoshandisa. Tohaye ma-excavators avo, mushure mekwaye ma-excavators avo toshandisa ma-USD. Tashandisa ma-USD asi pakuzoti vanotipa isi tinoshandisa ma-excavators avo ndovatinotengesera futi zveivavo because hatina kumwe kwatinoenda nekuda kwelockdown iyi. Kumashure kuti taitombenda kuAfroshin tikwanisa kutravela, but nekuda kwelockdown hapana kumwe kwaunoenda nokudinda kuna machina iwayo. Saka problem iri pakuti tashandisa ma-machinery yavo toshandisa USD even pa-RTGS. RTGS iyi ndoibhena kuisa ku-USD kuti ndidzosere zvekuti machinery idini idzokere paground. Saka ndeimwe challenge yatiri kusangana nawo samadzimai. Imwe challenge ndeyekuti hatichinazve kumwe kwekuisa Chrome yedu. Chrome inotongozwa pawebridge yeChina. Taisa Chrome yedu pawebridge yeChina, webridge ingatoshunwa already. But inini paground ndinyatsoona kuti Chrome because tombopima nemabhara sekumusha tetisina malode ekupimisa because malode are expensive. Saka toona kuti Chrome yedu about 40 tons, but tena pawebridge yemachinese tobva toona kuti Chrome iri pa20. Saka ndeimwe challenge yatiri kusangana nayo semadzimai. Plus kumaChrome uko kwatiri semadzimai zvakare hatina zvikwanisiro zvakanyanyisa zvekushandisa, zvikashandisa semasanitizer, mamaski iwayaya. Saka dzimwe dzenguva totoshandisa micheka iyayi. Saka machallenges acho akatoti one day zvekuti nyangwe COVID yakuzvishawanika tinokwanisa kuibatira because masanitizer hatina. Isu madzimai toda kuti mhuri irarame through mukuchera. Isu kumaina hatiregi kutoenda, tinoti toenda kunochera asi zvikwanisiro ndozvatei tisina. Lockdown akatidzikisira pasi zvakanyanyisa zvekuti isusu chaiko chekuti titange kutoti tadosimuka ipa tinongochera zvokungoti tikwanise kudya nevana because takadzokera pasi. Mari yatanga tikatobhajeta iyoyo ndiyo mari yatikafana kudya tiri palockdown takagara. Iko zvino tadzokera kumabasa
mari yacho kuti uiraise iwo chipo RTGS usvike paposina wewe uri pekutanga hazvichagoneki. Saka isusu takabatikana samadzimai tungoda kungonocherawo zvedu asi tungochera zvekungotidye nyange zvikoro zvikati zvivhurwe izvezvi kuti mwana anotangira papi achinda kupi tungokwanisa kungobhadhira mari shoma shoma because iRTGS yatiri kupiwa. Saka machallenges iwayo akatiomera isusu samadzimai ekumaina kuzvishavane. Ndatenda. From CCDT, Chatsworth Community Development Trust. Ndiripo pakutaura zviri kutinetsa nezviri kutirwadza semadzimai pamusoro pe-COVID-19. Tine machallenges akawandisa atisingachatogoni kuti tichazomagadzirisa sei uye zvichazofamba sei uye COVID-19 ikaramba ichienderera mberi zvichazodini. Maybe vamwe vedu vakutofa kana kuti vamwe vedu hatichazoonani. We have more challenges nekuda kwe-COVID-19. Tine ma-problems akawandisa atiri kusangana nawo semadzimai like vakadzi vanoita gardening vachiendesa zvirimwa zvavo. Kune mamwe macompanies anga akaita sema-CDC are not being paid because company iri kuti haina mari. Apa RTGS iri kuramba ichidona value every day. Pese iri kuramba ichidona. So pavanozopiwa mari dzavo yavo inenge yadona from its original value. Locals who are employment at ZCDC can no longer go home on daily basis. Some spend 4 weeks away from home. Zvokonzera kuti my relationships ashake. Kurambana kwanyanyisa zvokuti kana mhuri chaiyo yakutotambura nekuda kwechikonzero che-COVID-19. No salaries to workers of ZCDC. And the biggest challenge faced because of the non-payment are women at sea. Kune vamwe vanotengesera musika outside of the gates kumabarracks. Zvinhu zvavo hazvisi kutengwa nekuda kwekuti the ZCDC workers who are their customs are not being paid because of COVID. ZCDC tingatry kuti ZCDC yaibatsira kumashure uku zvinhu zvichitengwa but izvozvizvo hakusisina. Madzimai atambudzika ese aitengesa. Kune vamwe vaya vanogona kubva samwe vachiyanotengesera kunze kumagedhi havasina kana chavanokwanisa kana kuita zvakonzera kuti madzimai ashupike pakuti vamwe vanozokwanisa kutonzi unenge uri mudzimai asvika unoda kutengesa. Munoziva unopindana nematsaona akasiyana siyana kuti ufunge kuti vana vari kumba vanoda kutyei, vana vanoda kupfeke chii. Ndo pemunozosangana nekuharaswa zvimwe zvacho zvisingazozwisisiki. Then women can't access family planning tablets and their HIV pills due to COVID-19 traveling restriction. They can't go and collect their allocations to clinics. No money to buy sanitary towels due to COVID-19. Saka tine ma-problems akawandisa atiri kusangana nawo nekuda kwe-COVID-19. Tatadza kana kukunda hatisi kutokwanisa kutozvikunda kana kutozvikurira nekuti hatina kana chekubata. Semadzimai tashungurudzika kuti tinoita sei like panhau dzemapills mumakliniki. Unogona kuti ndinotenga kana mushonga, alright, ndokwanisa unotenga kana mushonga, hauna kana kwekukwanisa kuenda, hakuna kana transport kuti ufambe usvike kwawaruda kuenda kwacho. Pamwe pacho unenge usitorina kana mari yacho, zvakonzeresa matambudziko akawandisa like kwaChiadzgogo kuti ukwanise kana kupinda mutauni hapana mufambiro waunoita, uri kunzi ndoda tsamba, kuti usvike kwaDheya kwacho kunopiwa tsamba, pamwe unenge usina kana mari dzekugura kuti ndikwanise kuwana tsamba iyai, kuti ufambe kusvika mutauni macho. Zvanetsa. Saka madzimai tashungurudzika, hatimbozivi kuti zvinoita sei kuti nenhau yeCovid kuti tikwanise kubatsirika kuti toita sei. Zvanetsa. Madzimai tasvika panguva yekuti hauzivi kuti ndoita sei nokuti ukatarisa mukadzi ndiye ane mutoro wese kubvira kuvana, hapana kana chatiri kukwanisa kuita. Ndatenda. Sister. Ini ndakamirirawo ndinobva kuChimanimani West. Panzvimbo inonzi Hot Springs Ward 5. Ndakamirira madzimai eWomen's Forum. Ndirimo mukati memadzimai eWomen's Forum. Ndiri neshirikadzi ndakabva kushakirwa zvangu nemurume.
ingori nyaya zvedambudziko remagweja. Murume wangu akaita zvekubayiwa nebanga. Kana makaona akabuda hamwe, akabuda mumanewspaper Hot Springs ikoko akatofira ipapo. Saka ini ndiri muHot Springs neCovid tasangana nemadambudziko akawanda. Isu muHot Springs takaganurana naodzi nekunoitika kune madiamonds minerals kwese kunocherwa. Tisu tina odzi, zvetina odzi zviya tikuita dambudziko remvura yakasviba. Mvura zvayasviba zviya taifungidzira kuti vemakambani vachatibatsirawo nezvinoita kuti tidini tisaita zvirwere. Mukazwa kuti covid yaita tinova tichingogeza ndiyo, hakuna takaisirwa iti mabhohwa, asi munoona mvura inonyatsoona yamwe hachabudi mvura. Saka taikumbirawo emadiamonds companies haasi kutibatsira. Hatina kana nesipo dzacho dzinodiwa, zvese haasi kutotibatsira, hakana vana chaari kutibatsira. Tichionazve kugara vashandi vekumakambani ikoko vanogara munzvimbo yeHot Springs. Zvinova zvinoti ndo zvakonzera iko kuvharwa kwakaitwe zvikoro. Vana handifungi kuti tovhura tichaone vana vakawanda vachadzokera kuchikoro, because vana vari kuroorwa vari vadiki. Kutaura dai vana vaenda vakawandisa zvekuchafunga kuti tichada kuzodzokera kuchikoro hakuna. Zvichikonzerwa yenaivo vamwe vanonga vachitodanana nevarume vekumakambani vacho, apedza otomitiswa osiiwa. Amwe madzimai chaivo chaivo emuHot Springs umomo akutotiza arume wavo ngekutode magweja. Unoite mari, handi uchabuda ichienda uchadzoka nemari ndaba baba takandogara mubhamu hapana mari irikuita, uchatochiya gweja uya obva aenda. Ndo dambudziko rimwe tiri kusangana naro. Tichiitazve tairime magadheni takaisirwa migodhi nezela. Magadheni aya tinorima totoshaya kwekutengesere zvinhu zvacho. Kuti ubude senge takati titori mudhuze nemuzvicherwa mazvo. Masoja nemapurisa kungogara akadai kudoti uti nedengu watobhadhariswa 500. Apa uri uda utsvage 500 yacho asi watotorerwa nezvauri kutengesa zvacho. Saka dambudziko racho retiinawo neCovid inei hazvisi kunyase kutiitira. Chimwe zveshe tiri kusafara ndicho, vana dzatombavha, vana vechikomana dzatombavha, nokuti izvozvi kambani yainjini iri kutora hayi, asi matoro iri kuita vanhu vari kubhadhariswe mari vechipinda. Ini ndine mwana wangu unonga achidawo pinda, handina nemari yacho. Ndinoenda here kuti mwana apinde pakambani? Hazviiti. Vari kutopinda nevanonga vachitoite chioko muhomwe. Apa akapinda wacho swere watobudiswa mwana ndotogara naye pamba. Uchatoti zviri nani kuti ndiende kobira mainhingi, asi makambani takatoti tafara taone makambani aunzwa kuti vana vedu vashandi. Chimwe chinhuzve, ini ndiri chirikadzi vangu ndandatoti ndasununguka mabhodha akavhurika ndichiende koodha, asi ndatoona kuti mabhodha acho aavharwa. Tichatoitawo tichitoti chihure ndo pechinototangirawo, ngekuti ndovatotofungawo kuti ndaide kondaiti kutochambe bhodha riya kana kuti ndine pasipoti yangu ndichiende zvakanaka ndichiodhe zvekutengesa, asi mabhodha acho avharwa. Handizivi kuti hurumende yatifungireiwo isusu sechirikadzi, ngekuti ndo kwatinopona ndipo. Taitomboti he pamwe tikarime madomasi tikadini, inezvo zviri kufamba nawo mumarodhi macho unonga uchizi unze tsamba unze chakati, madhiraivha anotokusiya nematengu. Saka hazvichatobatsiri, tatotambudzika munzvimbo yedu yeHot Springs. Amwe ndo makati chee magweja acho hashandi, hazvina zvezvichabatsira. Mwazvita here? Madzimai woye, nhasi zuva redu takasununguka tichitaura nemapombo. Maiwonini waye ndinozwa, kwanguyo ndinotsumwa, kwanguyo ndinodai, arume asipo. Ine moti kunyarara. Ndiri kuzwe kufara kwazvo pazuva ranhasi. Saka kwataita kudai semadzimai. Sitara kunozi Clara Magobeya kana kuti Maidozo. Ndinobve kuAdha Transawo. Adha Transawo Relocation Development Trust. Taisi wakatamiswa kubve kwaChiyadzwa kuDiamond kunzwe kuAdha Transawo usi. Dambudziko retiinaro. Tinototsumba kuti Diamond racho rakambobudirei. Dai rakarekera zvaro taitaita zvitaita tiri kubochayo. Madzimai tiri kubocha tairika mabhasikiti, tainonge nyii. Taidini semadzimai tichitengesa tichiriritire mhuri. Izvi kubudikidza ngeCovid kwetakazviyo tsve kuAdha Transawo kune dambudziko guru kwazvo. Dambudziko riri dambudziko remvura, mvura chaiyo. Kutamisa kwatakaita tichibveyo mvura dzakati anjini yakatamisa akaisa matapid water, isusu kwatakatamiswa ngemakambani edu takaisirwa migodhi kumatapid water nei.
mazuva ekutanga zvazvichakanaka taifara chazvana mai kwaiye kundoti ukapototereke kwakutoti kuchidzire moto kwakutoti patepi pakandozopindire zinwa mari yakutobhadharwa kuzinwa kude kuti mari pekuiona hakuna. Mudzimai kwetaijara kuti tikadai tinorime muriwo tichitengesa tichidini tione kamari iyo kuadhayo zvakatanga zvichaite nyore izvi zvakutorimitwa nemuri wacho kuti urime ukatozvirime mibhedha miri yekuti udye neana ako mvura yacho iyoyo yori kutora patepi ndiyo inodiridze mibhedha miri. Saka samai une mhuri mumba pane dambudziko. Baba chaanoda kudye sadza nemuriwo ukaripika kwakugadzika apa anopunhura chinyi chori kundipa ichi anonga achiziva kuti mai anoite basa rekubike muriwo ndodya nesadza. Saka idambudziko munguva yecovid ineyi tine dambudziko guru kwazvo. Mvura yacho iyoyo kuti tichaiona hakuna. Vanayo vacho vanonga vachibhadhara vamwe vari vasikabhadhari vari kutovharirwa kuti ndipo mai nhingi shamwari yangu ndinouya ndotovharirwawo nenini wacho. Saka covid ineyi yatotipe dambudziko. Baodzi kuti tochera mvura murwizi mwaodzi kure kure handi padhuze. Vane migodhi yacho vakatopuwa migodhi yacho yekuti vagoje kudai zvibhurani zvemabhushi mambuzi yazvo migodhi yacho iri kuoma. Ukasvika panocho 2 hours wechigoja kudai mvura isati yabuda. Peinobuda apa baba akamirira ndode kundya peinobuda inonge yakatsva kuti kuite kunga orange crush ye mukagadzika orange crush nemvura munoshaya kubata kuti orange crush ngeipi mvura ngeipi munotora uto. Saka covid ino yatipinze mwakaoma. Mabasa chaiwo etaitawo isusu semadzimai techimiramira techidini hakuna kwekuchaenda. Ukada kuti uti kadekuko zvambotaura zvizhinji zvacho zvataurwa apa ndati akadzi akutondipedzere zvekutaura ndichatauri zvizhinji zvacho zvataurwa apa zvataa dambudziko kuti ufambe nedongoro zvinotaurwa uyai pano kuti usitori namasiki iyi tipei ma5 years ndinoitora p5 years hakuna kwekuitora kuti uti budi ngapa uyai pano pamwe petukai mune tsamba here idzo tsamba dzidzi dzakazoite nyaya huru tsamba endai kwasabhuku inokwetiriyo isusu tindori nzvimbo isina masabhuku hatina sabhuku hatina mambo takatozigarai ngehurumende. Saka kuti nditi ndichade kwenda kwa-DA ndopuwe tsamba ikweyo ibasa guru ndikazondinyorerwa maonini aya akatimiririra inonga yada zvechidhindo isina chidhindo ndinozika feki tsamba petukai ndopetuka vesusu madzimai tiri padambudziko panguva yecovid ineyi tozoya zvepanyaya yekuchipatara chaya mbotarwa pamafamily planning aya mimba dzazara nembuya unondoona zvanonga zvandodai chinyi unozondoona ngekutore kwazambia kufukidza kudai amutsveruke covid tiri kuswera techindoningisana mangwanani masikati mbaya vamboti uyai kwenda zvichaiti tiri mulockdown handirambi kuenda zvike mimba yedu isina PO box apa unode kuti uchada kugadzirire onini yozi future ukabvunze kune mutambo izvozvizvi apeno wandi 10 years ukada kuti uti tauro racho ukati baba we kunga kuti baba we ndaane mimba ukakabozvisikataurwi covid yakauye kushatai dai chiri chiro chinozwa chechitaurwa chinofunga chaimboti plasereri chobva chatiza yakauye kushata mudzimba mano china mifaro mazvetaita nguva yaperai kuti ufunga kuti tifare kufara kunga mwakabvuta munofuratirana kudai kupanana zvikomo zvute kudai mumba kana kuti mugano wegumbezwa ngoti kuti munaso kuti munosununguka madzimai we daira izve azvo zviri kuitika ere mudzimba pamwe ndiri kunyepa ako muri kunyepa maimwe tiri kushupika mudzimba ana chayo kuchikoro takatogara nawo kudai kuti ufunga kuti hazvisati zvanaka kana zvanyazondonaka kuti vana vaende kuchikoro vanoda kuenda vachindya hakuna mukada kutasokubatika chakuzokunase kunaya zvakanase kuti kwesere isusu kweduyo kwatakaiswa takambozopuwa mbeu ngezete CDC asi yakatozoya tatosima kuzoisima nechakazobuda hakuna nzara ufu huri kuuya izvo huri kuzi huri kukwauye kundozoti kwauye ufu $2.50 usa 250 usa ndinode kuitora pinini mai ndakandogara kudai baba acho ndakandoningisana nawo kudai unga parufu tindori takandogara kudai nemari yacho hakuna nekwainobva $2.50 kuti uti ndine kabhondi kakari mufoni onini epo cash haidi arati ds yacho haidi toshaya nekuti covid yakambourirei dai
ngazi zvayo kuya tingadai taindosununguka tindoti ndikabuda apa ndikadingundira nika $5 ndikadoti ndibuda apa ndoyaone tosanganisa togara tiri pamwepo. Kozoitazve mwana edu aya tiri kuchengeta zvambotaurwa apa, ana azhinji apere kuenda namai, ana azhinji apere kuenda kuroorwa mudzimba mwamwari urotorwa ngeharahwa, amwe arotorwa ngemajaha, amwe ari kuende pechifo. Mai unosara wachichema kudai idambudziko ramai irori inonga yafina mwanako yatapfumvuna baba mumba muya lockdown uya takandorokerwemo mwana waenda unozviziya dambudziko pu pamwe nekurohwana kwamazuva ano usai kundoda zvaendo zviromboti fukure mamuni mwaimboona kuti tazwa ngekundozwai kwekutaurira hakuna. Ana mai tiri mudambudziko nguva yecovid ino. Sisters. Ndazwe kufara maningi kusanganisa kwatata kuda techizwa zvinobve zvishane, techizwa zvinobve iyo nekwedu kwatakatamiswayo. Migodhi mizhinji kwedu imwashe yakakondemwa. Takundochera pese kundosvika kuti fungoti inondochichere patumva. Samai baba anoda kugeza, mwana anoda kugeza, hembe inoda kugezwa, ndiro inoda kugezwa. Uchade kubika. Mvura yakwa inobva pamwe 25 kilometers wakatwara. Unosvika nesoro ropisa. Unonga rotopisa marenje otorwadza ngekuhamba. Tazotambura ndiyo covid mudzimba muno. Sisters. Ashuma. Unde makatipa maoko ekushanda nawo Mwari makanaka. Unde makatipa misoro ekufunga nawo samadzimai. Unde makatipa matumbu ekutakura vana Mwari makanaka. Unde makatipa makumbo ekufamba nawo tichienda kumaini. Unde Mwari makanaka. Mwari makanakisa. Unde makatipa tundubheki yekugara nayo tiri mudzimba umo. Makatipa mukaka wokupinda vana Mwari makanaka. Unde Mwari makanakisa. Unde makatipa maoko ekumaina nawo Mwari makanaka. Unde makatipa maoko ekubata baba Mwari makanaka.